the plaintiff wedu mangari wedu Sekani Peter Bazarigere village Ward 10 Mazoe district. Then defendant wedu mangari Ruita Fadwa Marufu Rusere village Ward 10 Mazoe district. Claim kuti marufu tafadzwa uri kudainzwa kudare kwa mambo Negomo zotaurana na Peter ari kuda kuziva chikonzero chakaita kuti utore mukadzi wake wauri kugara naye. Hati ndinoda kuripwa mombe 6. Usati watanga naye makamira mawindo chidzoka ika mukati muno maemti ndudzi vanhu vesarukadzi apo vapinde mapurisa angu anoramba uchimutadzi ndemaona vese vabuda bhoma kuna vachera uyo ukupiwa mwana uyu zvadokara takavatsura vaenda naye changamira wacho bhazori ari pasi vachitsvageiko ko ndakachekwa munomo vachitsvagei dare rinonzera vanhu ivava ndivavo iva mukuiteko ba vanhu ava havasiveni ndivanhu kana vauya saka havasiveni kumakandiona ndachekwa tichitaurapo handidi kuona ipadzokuta amusore makuda mambo ndewose vari kuita munondani omwe zvandakanyosera bepa izvi ndizvo chaizvo ndakanyoresa mukadzi wacho ari kupi akatorwa seko mukadzi wakuti ati panyorwa papepa imbosiya tichazobuda patofundisa iwe shamani wainzwa mhosva yauri kupomerwa ndati wainzwa here uri kuti kudii naye uri kuibvuma kuti uri kuiramba chitaura tinzwa marambiro ako chiombera upinde taurisa kuwanana kwanakaita nemudzimai uyu ndakaona ari wega tikamubvunza kuti uchine musha here sekuti taizivana kubva kundishanda kwasvikaka 2017 kusvika 2020 chizosiya basa akati zvezviwa inini ndakarambana nemurume wangu takatopedzerana tikati makapanana gupuro here akati tikatopanana gupuro zvinhu tikatase tikatoshena zvakapera hatina kana mazuva tikatotorana so ndakapera musi wefriday memanje papa ndokutouya pakateta kuno kubva kukadiro mashuya kuno naika waita basa ambwe taura itinzumira uyu ari ndakatorwa mukadzi wangu uyu ari kuti uyu ndakasangana mechiti hamuna murume tsanangura itinzwe chichiuitika inini ndaigara kuno kuchiweshi ndofunga maproblem akatanga 2018 zvikandibvisike mazina andori nawo maproblems nani nemurume wangu taura zita rake Peter Sekeni na anyway Sekeni nemukadzi wake ihama dzacho dzaikwamba bvatanga ndirwise bapano ndobva ndatorwa nevabereki vangu ndobva ndaenda ndobva vadzoka vabereki vangu ndobva vati ende kwasabhuku Bazarigere nyaya inde kumapurisa ndobva neivhara haina zvaikaitwa vabereki vangu ndobva vanditi gara ndoda pfuma yangu anga ndakagara ndichitambudzwa pana zvasingazivi sabhuku Bazarigere ndiye wandaimhanyira ndichitambudzwa zvekutambudzwa zvepana tiine mawitness auye kumba Bazarigere anopupura ndichigara tiripo chiramba mbese 1 nemukadzi wawo chitu anga andorera ndichitambura ndito vabereki vangu vari kukadoma kusvika babangu vazobuda vazouya zvinota mambo kugokwe ndopakatanga kundishungurudza bva ndazotiza vandainaona babangu vandinavatora bva vauya kwasabhuku Bazarigere svika ndasiya mwana wemaoko menyu ane murikona vana bhuda vangu atiuya kuSouth Africa bva ndamboti kundienda South Africa ndivana vatatu hazviiti ndodii vana vangu adiki kamwe ndakangu ndakashunguka kati 2 months ndibva ndati arige ndigare vandagara vandazoti arige ndiende vandaenda zvangu hadi kunyepa torwa nevabereki vangu ndakadoma nogara iye ndobva azoteera ndonga ndakagara 3 months
anzi wati unokwandiko ndobva atera kuda zvikana ndikuda zvinhu zvangu ndozvandavenga pano ndobva ndati zvinhu zvenyu zvanzi kunga baba wangu wanga varipo zvanzi chiri kuda mwana wangu here ndobva ati kwete zvamupe gupuro ndobva waramba ini ndobva ndabudisa gupuro 3 ini nababa vangu ndobva ndamupa anomuona ndamupa gupuro vatasiyana zvinhu mubvunze kuti zvinhu zvake haana zvinhu zvake vatasiyana zvinhu zvedu mwe zvake anomuona muna December tasiyana mwane zvinhu zvake hapana munhu chinhu chemumwe hadi kunge pabva kupropati yese yakatora matv stand zvese kusvika pandiri bhururu amai avari kutika takarambana ndakakupa gupuro tikasvika pakushiyana midziyo yedu handiti yamakashanda unoti kudi pamusoro wedare chikutanga inini pamashoko ese akutaurwa nemadzimai angu ndikupikisana nazvo akunge inini ndaishanda kubeirou pandakasiya basa kubeirou atanga kushanda kwafoi madzimai angu achigara kuno pasiya pamba right chakatanga kunetsa ndiri kwafoi ndakatenda kufonerwa asi foni yakanga yakahaidwa asi akafona anga ari mudzimai watafadzwa marufu pafoni yangu achiti mukadzi weuyu achinditi ndiri kumbira mutsure mudzimai wenyu akudanana nemurume wangu ndofunga madzimai angu ndakamafonera ndine nyaya ndiri kuona zviri kufamba sei pafoni vakandipindura vachiti inini handisi kudanana natafadzwa marufu asi tafadzwa marufu ari kudanana natete shamwari yangu shamwari yavo yavaitamba nayo iyi ndovavaiti ari kudanana navo ndikati kuti tafadzwa marufu anozosvika sei pamba pamwe ini ndisipo handitambi naye uye kana achidanana natete shamwari yako ko anodi kunanga ikoko pane kusvika pamba pamwe madzimai vakandipindura achiti vanenge vachituma munazvo nokufesti bhoni yangu ina ndikati zvinhu zvimwana wangu mwana mudiki makumupinza panhau dzakadaro zviri kufamba sei ndichizobva kubasa ndichiuya ndomapindura vakandiita ndova ndangoti madzimai nyaya yekuti munhu anouya pamba pangu inini kwete handizivi zvangu ndova ndadzokera kubasa tagara madzimai angu akanditi ini zvokuti ndichiramba ndichigara kuno hazvigoni madi matsvagaimba mukadoro takwanisa kurarama tisipa tisina warupureba ndichibva ndati hongu madzimai zvakanaka nenguva ndakatsvaga imba madzimai angu akauya kwadongo ndokufonerai tikaronga ivo vakatoenda kumusha nerori vakanitora zvinhu vakaenda nazvo kwadongo imba yatailocha hapana kurovana kana kutukana kana kuti madzimai angu tingaende kuri udazotorana neuyo wanga mama nenguva yakadii musingagarisana ndanzwayo achitanzo wakamuramba mama nenguva yakadii kuti azotorana neuyo kutorana kwavakaita neuyo vakatotiza inini vatizayo ndobva waita seiwe matanho wakatora tini matanho andakatora ndekuti mutyini wavo nokuti iwo mabudiro avakaita manje ndinoronachaka vatiza kumba pako iwe wakazotorawo matanho apo wakatera kuvabereki here idare reipiro wakaenda rokuti ndatizwa nemukadzi yangu handina darira ndandakaenda asi ndaichaka mudzimai wangu munani mumwe iguru ripi zvina 2 months nikoti izvi zvimwe zvinovawo chitu wawe chitu zvaitika zvirozvi zvaitika izvozvi kumusha kwawakaroora mukadzi unokuziva wakambokuenda ndasanda kuenda ndakangotumira meseji kune murume wangu sei usina kuenda kana mukadzi akutiza pamba ipapo handasati ndakwanisa kuti ndawandane mari nokuti madzimai angu amabudo avakaita ndokuti mari yose yavanga vainayo nekunga kuziva kuti mudzimai wangu ndati wakavazivisa inini shoko ndakasvitsa sei hau ndakafonera mukomo wangu kuti madzimai angu hauna kuzivisa shamara chauri kumhanyira iwewe kuda kubhadharwa waona munhu ari kugara nemukadzi wako which is correct uri correct but pamwe pacho uri wrong uda kudyira pfuma mwana usati wawazisa abereki vake kuti ari kupi
bozi wakutorodza mwana wako vabereki vomwana variko tikaita chivana vari mugogo vari kuziziva here kuti uri kupiwa pfuma pamwana wavo nemumwe murume izvo zvinasi vari kuziva here kuti une samonera nokuti pamutemo waifanira kusunga chikomba ichi nemukadzi wako nevabereki vake vari kuziziva here kuti une imwe pfuma yakutobuda nepadivi bozi kachirwere kako takakaregerera chete ka vanhu vese muchosha vachapota vachiita izvozvo vachirodza vana vasiri vavo kuti mwana mukadzi wako haasi mwana wako atoriwo nevabereki vako kana akukanganisira unodzorera koko kwako zvakadii dairi matombo natatu haudye pfuma yemwana wangu ini usina kundizivisa nokuti ipfuma kana takutaura uripwa ndopfuma nokuti danga asiri danga ari murume hawaikrema asi uri kukrema nekuti wewo wakachajwa kubva muchuno nokuti murume wese chako kubva muchuno mukuenda kukutsoka kubva muchuno mukuenda kumusoro kuna vabereki vako ndokusaka zvichinzi kana munhu afa amai vemwana ndo anogara kumusoro vari kuzviziva here kuti une 6 mombe dzauri kuda handisi kuti haufanira kudzipiwa unofanira kudzipiwa but pane procedure yawo jana yandisingatendereri nemambo kuti tipasise nhau iyi kana vabereki vomwana vevasi kuziziva pamwe kuseri kwakoni kune nyaya dziriko nokuti mataurikira zviri kuita panapa ndezvechihure-hure but zvechihure-hure pamwe kune zvinenge zviripo mwana uyo ari kutoshamisa muromo wake kuti ndiri mazino akapo vabereki vake vari kumboti kudii tida kuti nyaya ive 50-50 iwe uripwe neuzvo asi hatingaite kuti uripwe neuyo vabereki vake vasikazive nokuti uyo haasi mwana wako mwana wako iwewe vana wakazvara naye ndovako ndounotonga amai mambo ino vakanditadzira nhasi handivatonge ini handina darira ndovaendesa pasina vabereki vavo hazvino kuti handii rinopinda navo mubox ndopinda navo asi ndechida vabereki vavo vari papi mwana wamambo kana baba wakatadza kuuya mwana wacho hanzvanzi yacho kunze iripo ndiye anoyaumira nemwana wake ndovapa mhosva dzavo mambo gumuni gogwe vanotodiwa pano ndokuti nyaya ijeke handiti ndokuti ivo mangwana akanzi afa usazoripiswa kana iye zvine zvakanzi chamuwana izvo zvanenge vachita ri mumaoko mani nokuti hausati wainisa gupu namba dzamambo iyi mukadzi wako ndiyaita mukumbo chihure handiti hatizvisapota izvozvo asi da kuti neyakuitire zvichi saite mashotcuts wauma kuti mashotcuts mamwe macho anokuvadza anourayisa mupurisa akaita nhau indiani zvokuda kuti uyu kana zvichibvira nhamba dzate zvinokonadzo ngatitsvagwe nhamba idzodzo kana zvichitoita kana uchipaziva pamuchabati unopaziva wakamudirecta ukamutsvagira mari yebhazi yekuenda nekudzoka neyekudya anoenda ivo mambo anogona kusauya vanotuma vaningina vavo asi samandonoenda pavari kuti muri kudiwa kudarira mambo negomo nekuti mwana wenyu ari kudzaka para makayakati titonge mbereko akaripa kuti mambo vatipe vamiririri vavo pamwe nguva anogona kuti ndida kuenda ndega mbuni seyandiri kuita ye muzukuru wedu kwanegomo kunoko ari kuchikomba ari kuningiriri ari kumasvingo akapiwa musha waakapiwa that was 92 paapiwa payapa bva afirwa nemurume ari papa afirwa nemurume amai vangu havanozoti pandasiwa muhuchi mumusi vari kutema makomba epfumvudza gore rineri unodai gomba bho udai shaft vatongera mushaft vachera girini gomba retereti sabhuku aziva kuti pane ucha akutanga kufurufusha muzukuru wedu zvino nokungwara nokuziva kuti ndiri mwana wamambo foninga ari pasi pamambo ruzani murozvi ruzando ndamufonera ndakati iwe mwana wako ari kushukurudzwa zvakanzi nina wagona ndasingatomboziva nyaya nditori nayo zvakanzi I'm now adjourning that case iyoyo chiuya kuno negomo musi wechina titonge nhau iyi timurungise sabhuku iye neangada kutorera mwana wedu mugomo izvi china ndokumukira kuenda asvika
kunomirira muzukuru. Akafirwa akasirwa vana 8. Amai vangu shirikadzi vaya kuti ichererwe tereti nevana vapinda mushafti masamples chikanganzi chichikuruwa zvokuma75 sabhuku manje waita utyire akuda kutoti amai avo ngavabva ndobva ndafonera ruzani muzukuru nokungwara kandivani but asekuru ndo zviri kuno mwana wokomapondera amai vake ndokomapondera akati ndekeza ndipotire kuna asekuru wataure namambobuya takati ndaasekuru wako iwo ruzani ndakamboona kwandiri mukoma murozvu saka china ndikutenda atowazvona nekuti hautonge nyaya yemunhu amai vake vabereki vomunhu evechi vasiku saka ndakunofesana manje nasabhuku mudare ramama kuti iwe umburi-yani iwe unotoka maka nhasi wakapa munhu mangwana omutibva ukushandisa mutemo upi boti kana wamaka munhu ndakakumaka iwewe samamakira ndakuita kana pambako pabuda ushi kana ichida kudya unotoya kumusana kwani. Saka ndikufunga kuti hatidenzei vabereki vemwana wanditi vange varipo chituma bhazwero omudirector okwira oenda chatiri kuda ndechekuti aida mamba anogona kuya asi vambotadza kuchipa miri rimwe chete kana vakatuma hanzvadzi yavo kana muzvikuru chaizvo totonga haditi kuiona mhosva dzake kandiona mhosva dzako mhosva ikamubatawo toona kuti zvakafamba sei haditi chitekedzi chimwe chisipo pakadiya hatishande yakadaro pazuva kuti topedzisa nawe imi michindigaidhai kuti kana asikagona kuenda svondo rinei togona kujambisa iwepinda the next but pane kana kupinda svondo neya zvinenge zviri kunani kwauri mahonderano waunenge uita mari yepasi iwe tozomufonera kuti newe chidzoka ipano asi imbowasiye vakadii handiti mhosva taanayo inezindapotseredza kurova usaite mwezi. Thank you. Wakagona. Chifamba zvakanaka. Uda kuti chigara pinji. Uda kuti chi. Ndataura mukomana pakutaura kuti akatanga kudanana namai guru 2018. Ini pandakabva kubasa kumazuva. Aiwa, hatizozitaura next week. Zvine basa here. Vanhu vari kugara vese ka. Aiwa, kumba kwamukoma. Aiwa, Jodwari, vanhu vari kugara vese. Handiti mukoma wako iwewe nemukadzi uyo havasati varapana. Murume nechi anozikanwa mushambe havatombozikanwa ndakanabvisa kumba izvozvo ngavauye vabereki vatiudze handiti kuti kosha wanoziva baba ndoume